Munofara here vazukuru. Kuno kwakadii kunobviwa uko. Zvanzi ini ndauya iwo tete Gurutasu vaona homo yavo ichitamba zvakanyanya ichiratidza kuti iri kufara. Tete Gurutasu akatirega ndisvike ndimubatsire muzukuru wangu. Akatirega ndimusunge makumbo muzukuru wangu. Homo yavo zvichira kuti homo yavo yasungwa mumakumbo nemudzimu wavo. Zvakanzi ini ndakwegura. Hanzi ini ndakwegura manje mutambiro uri kuita homo uyu. Unoratidza kuti homo ichi ine simba chaizvo. Izvi kundikumbuka kare na mtima ndarabuka mai. Hanzi izvi zvabva zvandiyeuchidza kudhara. Tete Gurutasu achiri kuraramawo sesu. Hanzi ini ndaitamba chaizvo. Kudzvina? Hanzi kutamba kwega kwega. Ndairasa matako. Hanzi vaitamba chaizvo. Hanzi kana apa ndakakutarisa hapana kana aisvika kana pahafu pangu kutamba apa. Hanzi kudhara achiri kuraramawo yose Tete Gurutasu. Urapuka kumbiratu mukabudura mutapi kumatako sekutapira. Kutamba ndokunzwa pese nebvudzi rero richitapira. Aiwa. Nebvudzi richitapira nekutamba kwavo. Taura zvakaona Tate Guru iwe. Taura Tete Guru atikudi vati bvudzi vati. Vatazvainzwa kutapira chitaura. Revisori. All right. Asi tona sekuru Shirinzi yangu yakandikina saka hawana kunzwa wangada kuti ndinyatsotaura wangasina kunzwawo. Sekuru anenge ada kuti chaizvo anenge vataure chaizvo manje ndisekuru ka. Ndifandiremera ndisekuru ka. Sekuru wakataura manje ndakati sekuru zvanzi hana sekuru zvakati ndindienda kutuka kana kuri kutuka ndindienda kutuka. Bozi waona kunzwa ndinda kutaura kuti unze. Wewe. Ko ari wankava ndapa? All right, zvanzi nasekuru vanondisunungura hangu kuti nditaure nekuti ataura rufu asiri auraya. Saka vandisunungura hangu. Ndotenda sekuru. Irirani. Uona kare. Hanzi mukona kudhara kwangu ini. Ndikari kumenya ntchito zviya zvashofu zviya. Hanzi vachiri kushanda zvebasa chaizvo zvokuti kumaruzevha kwe kunenge kuchinetsa huruyo achiri kushanda chaizvo sekuru. Zvashofu zviya. Zvokunakidzwa zvaizvo. Izvo kupata chidondo munyumba ndazviyamba masiku ano. Hanzi izvi zvokutanga kubata basa ndiri mumba. Ndazvitanga mazuva ano ndairwa live makagara saizvozvi so.
siku zati iwe ramuka uchitiwa ngana pai wako ndokoni ungamtenge nengana iwe ngana ndokoni ungamtenge hanzi vachikudza kuti iwe unonzi Nengi simuka, baba vako anonzi Nengi, enda unovatora uyenawo panapa. umbafana Uri kunzwa here mashoko? ndinapa ine kudalea kuti ife taburambo tifanirwa kulewa pana mbumba, so tufuna kuti ife tilewe mbumba para mnyumba chopera. Hanzi zvino manje homwe yawo sekuru yakazofunga kuti nochi nenguva ineyi yatava ine parikuya vanhu vakasiyana-siyana kuita sese, saka hatadi kungorova direct kuti panenge paine vamwe vanhu vanoremekedzwa. Ndosaka tinenge takukutorai kuti kwenyu muri mega muchinzwa muri nemhuri yega yega ichinzwa zvayo, kwete kuti zvobva zvashambadzwa pamunhu wese. Ndizvo handiti? Asana zvangu zvomazvona sekuru taurai pano vanhu kondoti mashawa anyarera. Benangu wewe mamuna kurepera kumenya mnyumba ndikuza kuti yo ugona nenjara zvichita. Hanzi kana yo murume chachi achikundika kana mumba. Ndokuudza kutoti hayi uri munhu amukurana nenzara every day iwe. Neitawo here pakazara vanhu. Hayi mayona nyaya yacho manje vainenge chena nenge chibata kwese kwese. Nekuti sekuru havaone chinhu vanoona zvakawanda, saka zvavanenge vada kutaura panguva yacho vanenge vada kutaura ndopavanenge vada kuti imi munge makasununguka. Panala basi achitwa Simba achiripo pano kana adatsudzuriwa. Pane mukomana anonzi Simba, murwere akauya panapa achiriko here kana kuti akasunungurwa akaenda kwaakadzokera? Simba ngabwe ngauye panapa. Bia kuwa ndoita ndo paye ndoita ndo kashetete ndoita ndo tudzimbwa ndoita ndo yo ulitani unapashi Wakati hako mzukuru wa sekuru? taurisa ndodakara anza anodakara Ndiendo zvangu makadiwo. hapa nikayangana kope yako ya kitari bidade wana mamvu one Hanzi apa ndichitarisa fesi yako nebhodhi yako ndikuona utano hwako hwadzokedzana. Ndisingazivi pauri panyama dzako uchifamba nekusimba uchiita zvaunenge uchiita. Waane simba here rekutoti wakutonzwa kuti waase president? Handapo. alright Waraiti zvishuwa? Ndaraiti pangosarira apa basa yekundikanya mitambo panenge zakubata. koti kakusa munyumba na akazi Kota kakuisa bedroom nemukadzi unokundika here? Zvawakunzwa pazvezvi kuti kana muri 2 nemukadzi haufa. Asekuru zvona zvese chokwadi ari kuchiziva asi vada kuti ataure Simba sekuru. Sekuru akukubvunza Simba. kakusa munyumba na akazi Asi sekuru akakuisai mumba nemukadzi muri 2 chete. zvikura bwino Haufa zvinobuda zvakanaka here? Ndinozama. Sekuru wakuzama. Wakutorora. ukaona zvidachitika rabashi Munoona zvakaitika pamuzukuru padayamba kutwara pale paakatanga kurwara paya namururu katagwatika kana simba remumba chairo papasisina kunama kunyepa here simba? Hausi kunyepa. Hanzi angasitorina izvozvo kubvunzwa nasekuru papasina. paya kana tabwera Baba wako asati wauya? Aka baba akadzoka basa mama ndiwo ari pa ndisizoti ari baba. so ndifuna kukutsudzura uchite bwino Sekuru waruda kukusunungura kuti zvinhu zvako zvichikontinya nekuendera mberi zvakanaka, Ndinotenda. uite zvakanaka. umbafara Uri kunzwa here asina ndikayangana apa kwasara masiku 3 basi Hanzi kuti sekuru- ndimari ziri zeti chito refridade izvi zvamarriage hanzi sekuru vachitarisa pabasa rako iwopo urwere hwako iwo vasaura ne3 days kuti havasisina kana chimwe chinhu chavanenge vakuona pauri. Kwasara 3 days chete kumberi uko. kurara so kurara
Kurara ndito wakurara. Njala kumva njala. Nzara wakunzwa nzara. Kutenga kupita kanya. Kusango wakwenda. Andakwenda. Apa basara kufuna kumenya matizoro mnyumba. Apa mumba wakupinda sodonya tsuruwa cheko cheko. Ani zoni? Andi ndizo. Zvezu zvabwerera ripidade pakuyamba zvangoita pakuyamba zvabwerera. Hanzi zvizhinji zvawaita pakutanga zvangosisaita zvakawanda zvacho zvese zvadzoka panomawo. Kukangana uchakangana. Kukangana uchakanganwawo futi. Chakanganika. Bwino mzukuru. Zvinotendwa muzukuru wakupana. Ramuka bwerero. Ini inango ngani inanga ndabwerera pana nsikana azadzvina na nkomo yangu apa. Ndaita short manje. Ndamva kuwawa mtima. Zvanzi nasekuru pane musikana auya atamba nasekuru apa. Sekuru warwadziwa nemusikana iyeye. Mwoyo wawo uri kurwadza. Akari na magore 3 nawo kwatama. Zvanzi anga ine 13 years pasina kufamba. Magore